George Shaya, shamwari yangu, ndarwadziwa zvikuru mwana wamai. Waenda ndisina kana kukwanisa kutaura newe. Ndakataura newe nguva yakapera iyo, nguva yapera iyo. Ndo kakava kekupedzisira kuti nditaure newe. Kune vasinganyatsoziva rungano rwedu naGeorge Shaya. George Shaya iclassmate yangu. Ini ndakabva kumabvuku ndichiuya kumbare nevabereki vangu vakanga vachinjwa nechechi, Christian Martin Church. Vanga vari vakuru vakuru vechechi. Saka takachinjanawo nevamwe vakanga vachigara kumbare vachiendawo kumabvuku isisi tichiuyawo kumbare. Ndo pandakasangana naGeorge Shaya ndaenda kuchitsere sikuru ndokwandakanopedzisa nhingi standard 6 yangu. Kuchitsere sikuru uko ndakasvika ikoko ndo inonzi West School. Ndakasvika ikoko ndikaona ndikapinzwa muklasi yakanga inana George Shaya. George Shaya aigara ega padeski. Ndiye munhu wandakataurwa nateacher zvikanzi ndowa uchagara naye. Takagara padeski naGeorge Shaya. Taiwo tiri vanhu vanowirirana zvikuru. Asi iye neni hatina kumbofa takatamba masports epachikoro aiwo. Kusvika tapedza standard 6 yedu. Takati uyu achiendawo kwake, uyu achiendawo kwake. Asi ndakazoti nderimwe zuva ndiri kumba ndakazvigarirawo zvangu ndikanzwa vamwe vanhu vaitaura nezvebhora zvikanzi hakune mukomana mumwe anetsa uku kumanhamba 5 uku anonzi George Matanyera. Hamukomana ari kunzvengesa zvokunzvengesa zviya. Inini handina kuziva kuti ndiGeorge Shaya. Ndangoti ndida kumboendawo ndimbonoonawo mutambo webhora kumanhamba 5 ikoko. Ndikasvika ndikaona George Shaya ari kutamba bhora. Timu yaaitambira inonzi Malawi Stars. Zvakandishamisa ndingati inga George anga munhu ane chipo. Chipo chake anga akachivanza chipo ichi. Pandakamuona achitamba bhora akaita fanika munhu wandakatanga kuona kare achitamba bhora. Zvakandishamisa zvikuru ndikati saka ndo zvakaita George. George ane chipo chekutamba bhora. Saka azodaro izvo George ndakanga ndave munhu uyo anoteerawo zvebhora ndanga nguva yacho iyoyo. Ndo pandakanzwa kuti George aakutambira chiDynamos. Dynamos itimu ine mukurumbira zvikuru muZimbabwe. George Shaya wakatamba bhora kuDynamos akanakidza vanhu vakawanda. Taiti kana bhora richitambwa between Dynamos neKeddies, timu yevarungu, munongoziva kuti varungu nevanhu vatema dzakanga dzingori politics. Saka vana George vakarwa hondo nguva iyoyo. Vaidya mematimu evarungu kuratidza kuti vanhu veduwo vane ruzivo ende vanokwanisa kuenderera mberi kana vaine matools akakwana. Asi kana vasina anovabatsira yezvino izvi George wafira kuGlenora. George supposed to be a superstar nekuti akaita kuti bhora riite mukurumbira muZimbabwe. Akaita kuti Dynamos izikanwe all over Africa. George Shaya igamba kune vanhu vakawanda, kune vanomuziva. Vamwe vasingamuzivi vanongomunzwawo kungoti ndiGeorgewo zvake. Aiwo uyu asi Georgewo zvake. Uyu George watiri kutaura nezvake igamba, gamba guru reZimbabwe. Asi tinoona vanhu vakadaro havakurudzirwe. Zvigaro zvana nhingi anzi zifa chairman zvinonopiwa vamwe vanhu vasina kana kumboritsiga bhora. Vana Georgia vachisiyiwa variwo vakaita kuti bhora racho rizikanwe. Munozvifambisa sei kuna imi?
ndovaridzikave zvigaro izvi zvamuri kupa vamwe vanhu vane dzimari dzavo kudhara. Movapa vanhu avana George Wolf vasina kana chinhu chaainacho. Iye zvine zvitonzwa kuti George wafira kuGlenora. Mune chokwadi imimi kuti George wafira kuGlenora. Tine maplayers emuAfrica vanenge vana Samuel Eto'o, vana Drogba, vese vamwe vari kutambira kunana France uku vese ndeve muAfrica, vana Mane, vese ava vanhu vemuAfrica. Vamukaenda kumusha kwavo vane mari, vane dzimba dzakanaka, vanodhiraivha motikari dzakanaka, vamwe vacho vatori nendege. Ko venyu ava ezvino muri kuti vamwe tinonzwa muchatanga kutaura kuti hanzi amuendesei kuHeroseka. Kune chii kuHeroseka? Chii chachasiyira vana vake neHeroseka? Ndiudzei kuti inomupa chii Heroseka? Chii chinonzi Heroseka? Waenda kaasina kana chaainacho. Ndokuchengetedza mhuri yenyu here ikoko naimi? Ndo government idzo, government inochengetedza kavanhu vayo kavese vemasports.